ndakaenda kumapurisa vakati havasi kukwanisa kuvhura doketi. Chandakangogona kutaura ndiri kungodawo vana vangu. Zvare handina chandiri kuziva. Haukwanisi kudya usingazivi kuti mwana wako ari kudyei. Tinokuchingamidzai muchirongwa The Village. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Kana musati maita subscribe, tinoramba chinguya chikukurudzirai kuti muite subscribe uye kuita like nyaya dzatinokuunzirai panapa. Tinoziva isusu kuti pachoni pedu tinonzi mwana ndimai. Kunyangwe kumuka, muka inochengeta mwana ndiyo muka hadzi. Sheshe ndo inoparira vana chikafu. Mhou inokumira mhuri yayo. Nhasi uno tina mai vatinawo muno mustudio ava vari kuchema pamusoro pevana vavo vakatorwa zvisina mvumo yavo. Makadini henyu? Tiri kwedu. Mungatitsanangurire kuti munonzani uye zvakafamba sei? Ndinonzi Leslie Maupa. Vana vangu vakatorwa kuchikoro zvisiri pamutemo. Vatorwa kuchikoro musi wa 31 January. Kubva ipapo handina communication navo. Handisi kuziva kuti vari kupi. Pane mukomana mudiki ane 7 wandiri kunzwa kuti akaenda kuUK. Then musikana ane 13 ari muno. Asi kuti ndizive kuti ari papi handizive. Mukomana uyu kuti munzwe kuti akaenda kuUK, makanzwa sei ndanzi mwana aenda kuUK? Ndakazongonzwa vanhu vakutaura. Ndakanokonfirma kuairport zveshuwa mwana akakwira musi wa 4 March ndopa akakwidzwa ari ega kuenda kuUK. Tanzwa muchiti mimi vana vakatorwa kuchikoro. Tinoziva isusu kuti pachikoro vanoziva kuti mwana ngana anouya achitorwa naningi, anouya achimutora mazuva ese. Vana venyu mimi vaitorwa nani kubva kuchikoro? Hongu ichokwadi, vana vaitorwa nababa vangu mazuva ese. Asi vana tanga takumboti baba vavo vakanga vari kunoko. Saka taiti aiwa dzimwe nguva vaivatora voenda navo. Saka vana zvavanoziva baba vavo, chikoro hadzina kumboonetsana navo kuti ndiwo baba vevana. Nekuti vana vakura zvekuziva kuti aiwa ava ndibaba vangu. Saka vakangoendawo ipapo. Iye akazoenda kuti chikoro vazive, akaendawo kuchikoro baba vacho vakanonetsanawo nechikoro mune zvavainetsana. Ende handisipo. Zvichireva kuti vana vakatorwa kuchikoro nababa vavo. Munomu muri kuti hamusi kuziva kuti vana venyu vari kupi, nekuti vana vakatorwa nababa vavo hamuna kuzovaona zvakare mushure mekunge vatorwa nababa vavo? Handina kuzovaona kusvika izvezvi, tichiri kungotsvaga. Mataura muchiti mimi makanga musipo, makanga muripi, uye pamamusipo apa vana vakanga vainani? Vana vangu vaigara nababa vangu. Ndaienda kuUK ndonoshanda, ndodzokawo tichingochinjanisa kuitira kuti ndikwanise kuriritirawo vana, kuvaendesa kuchikoro nekuvatengerawo zvinhu zvese zvavanoita kuti vararame nekukura. Vana ava vane makore mangani? Tanzwa muchiti pane musikana pane mukomana. Musikana ane makore mangani, mukomana ane makore mangani? Musikana akatena 13 musi wa 11 February. Mukomana ane 7 ari kutena 8 musi wa 22. Mataura imi kuti munomboenda kuUK. Zvichirevera kuti vana ava makangovabereka vaigara kuno kuna baba venyu kana kuti makambenge mumboriwo navo kuUK? Vana ndakavaberekera kuUK, vakakurira kuUK. Ndakazova kubvunza kuno kupera ka 2022. Ndanetsekana nekuti kune kushanda. Child care inonetsa. Inodhura, inonetsa. Saka ndakambenge ndatsvaga vanhu vaindibatsira, sonozoona kuti behavior yevana kana usipo iri kuchinja. Also pane munhu wese aiuya, mahabits evana anochinja zvinosiyana. So I wanted the kids to have stability.
I wanted the kids to be in one conducive environment. Saka ndakaona kuti zviri nani vanogara nababa vangu kwandine access nako ende ndinokwanisa kuchikoro vaienda kuCelebration International, which is a very good school. Ndo zvandaingoda kwavari kuti vave nestability pavari. Makazoziva sei mimi kuti vana vatorwa? You said makanga musipo vana vaenda kuchikoro vachitorwa dzimwe nguva nasekuru vavo vanova baba venyu, kana kuti baba vacho vaive neaccess nevana saka vaimbovatoravo. Musiwo wavatora vana vakaudza zivisa here sekuru kuti sekuru ini ndikuenda kunotora vana? Aiwa, havana kuvazivisa, vakangonovatora. Kuti ndizoziva, kuna teacher vemwana wangu mukomana vakanditumira message vakati vakanditumira message musi wa5 February vakati I'm very concerned, the kids haven't been in school since the 5th of February. Asi before chikamu ichocho every Monday ndaitumirwa message kana vana vaenda kuweekend kwababa wavo, Monday ndaingotumirwa message kuti vana havasi kuchikoro. Saka ndaisada kuramba ndichibvunza kutongera munhu kuti achengete vana nezvakaita sei. So ndaisada kuramba ndichingovhunza. Asi ipapa ndo pakazondikatyamadza kuti mazuva acho anga atofamba awanda vana vasingaende kuchikoro. So kubva musi wa31 ndo pakapedzisira kuenda kuchikoro. Kubva musi wa5 havana kuzoenda. Ndazotanga kubvunza kuti kosei vana vasiri kuenda kuchikoro, hapana chaibuda. Kutaura nevana vakanga vakundiudza kuti pandaikwanisa kutaura navo, musikana akanditaurira akati tanzi takuenda kune chimwe chikoro. Tikati pane chani chakaipa here kuchikoro kwenyu? Tikanzi hapana. Ndikati koenda? Tikanzi handisive. Ndobva ndati chikoro chamuri kuenda chinonzi chii? Tikanzi handizive. Ndikati ko mauniform hamuna kutenga? Tikanzi takatenga. Ndikati chitarisa kaipapo, foni ichibva yakata. Baba wacho vangu vatodzokera kuUK, vakasiwa nevanhu vandandisingazive. Saka ndakuedza pandinoedza kufona kana iri Monday to Friday havadairi. Friday masikati ndo pavanga vachidaira kuitira kuti nyaya yavo yekuti vangu vachinzi vari kuenda kuchikoro pamwe handizive, ndikati pamwe kuti zvibudirire saizvozvo. Saka ndaitaura naye Saturday, but kutaura kwacho kwangu kwasiyana nezviito zvemwana. Mwana wako unomuziva, kana akafara kana akasununguka unozviziva, asi vaita sekunge pane munhu ari kuteerera kana ari kuvaudza zvekutaura. Kubva ipapo ndandakufona, communication yanga isisaite, zvichikuenda zvichidzika nekudzika, kudzamara vasisatodaira. Ndazouya kuno kwinini panga pasi story na foni yaifonwa haidairwe. There was no communication whatsoever. Nanhasi hamusi kutaura nemwana? Vese vari tu. Pamaimbotaura naye maitaura naye pafoni ipi yaani? Foni yake. Mwana akanga aine foni. Baba vevana vakakuudza here kuti ndakaenda kutora vana kuchikoro ndatora vana vangu? Kwete. Makavabvunza here kuti makatora vana here? Vakati kudii? Communication pachedu yainetsa. Sekutaura kwandamboita kuti unenge usingade kubvunza zvakawanda wanda. Saka unongoona kuti pamwe pacho kunyarara kuri nani. Uye nezvino zvavaimboita pakati apa, unenge usingade kusumudza mhepo. Mauya imimi madzoka maakunoko, ndapi matanho amakatora kuedza kutsvaga vana? Sekunge pane kwamakaenda kunoripota here kumapurisa kuti mukwanise kutsvaga vana muzive kuti vana venyu vari kupi? Ndakaenda kumapurisa, vakati havasi kukwanisa kuvhura docket. Ndobva after some few days ndakazodzokera, asi mukudzokera kwangu tine vanhu vandakaenda navo
kuti vanondibatsira kutsvaga vana, nokuti ndaityirawo kwandiri kuti hauzoziva zvinoitika kumberi. Saka takaenda kumba kwababa vevana tichinotsvaga vana. Asi ndasvika ipapo paiva negarden boy wavo. Garden boy aiva neresistance yainayo, achiramba kutaura kuti vana vari kupi. Tikati rega ndipinde ndinotarisa. Ndeshuwa ndakapinda mukati memba muya ndikanotarisa. Vana ndakavashaya. Iye achiti handizive vana venyanza ndambonzwa nezvavo. Asi mumba muya mamune mapictures evana pamadziro. Ndikati ko iwe unonditi hauzive nezvevana sei? Asi mapictures ari mumba munomu ava vana vangu ava vandiri kutsvaga. Tichingobva ipapo ndo pavakanga vakunditsvagira nyaya kundisungisa kuti hanzi ndakaba mari. Ndakaba chikamu $2,500. Ndakasungwa neWaterfalls police station. Ndakanzi ndasungirwa nyaya dzerobhari. Ndakagara 2 days chibva ndazvienda kucourt. Pandainotaura nyaya yangu ndakatarisana naprosecutor. Ndikati aiwa inini ndandiri pakutsvaga vana vangu. Zvikanzi mapurisa makavaudza here? Vakati ndakati zvikanzi ko imi mapurisa sei pamakaudzwa kunzi inini ndiri kutsvaga vana vangu, sei musina kuzoti mukoshese nyaya yevana? Nekuti nyaya yevana yakakosha kupfuura nyaya yenyu yerobhari. Sei musina kuzokoshesa kuti munotsvaga vana? Angadai makatiwo zvataura nyaya yake, vese vari kutiwo vari kuziva kune vana. Dai maindawo kuno waita question, kana muchisunga uyu nezverobhari mosungawo nevese vane chekuita nevana. Asi havana kupindura ipapo. Ndiri pabail ezvinezvi. Zvo hazvina basa. Chandakangogona kutaura ndiri kungodawo vana vangu. Ezvinezvi musikana handisi kuziva kuti ari kupi. Mwana musikana 13. Handisi kuziva kuti ari kupi, kana kuti ari kugara nani, kana kuti ari kuitei. Kuchikoro hasi kuenda. She's got severe eczema. Handisizivi kuti vari kugona kana maallergies ake vanomaziva here. Zvaanonita vanozviziva here. Handisi kuziva. Mukomana akakwidzwa ndege musi wandakasungwa. Ane 7. Haazivi zvakawanda. Asi anoziva kuti kumuda ndinomuda. Kuhama dzemurume wenyu pane vamakambonotaurawo navo here pamuri kuedza kutsvaga vana? Takanotaura nevabereki vake. Vachibva mai vake vakanditi vana handibofe ndakakupa. Kwavari handikuudze. Handife ndakakupa vana ivavo. Zvichireva kuti vari kuziva kuti vana vakatorwa nababa vavo uye vari kutoziva kune vana. Mapurisa makavazivisa here izvozvo kuti mbuya vacho vari kutaura kuti handikuudze kune vana? Mapurisa ndakavazivisa. Paienda nhau dzekusungwa kwangu vairamba kuvhura dhoketi, asi ndakazokwanisa kuvhura. Vari kuzviziva. Ndakataura navo nyaya dzese, asi ndofunga ndakusvika 4 weeks hapana chandati ndanzwa. Handirare. Handina chandiri kuziva. Haukwanisi kudya usingazivi kuti mwana wako ari kudyei. Haukwanisi kurara uchiziva kuti mwana wako ari kuchema. Panhau yekuburitswa kwemwana munyika munomu achienda, mapepa ekufambisa vakawana kupi? Sezvo murimi makanga muine mapepa emwana, zvichireva passport nemapepa ese anodiwa kuti munhu akwanise kubuda munyika muno. Passport yemwana wangu mukomana vakasungisa baba wangu vachiti vari kuramba kundipa madocuments evana. Ndokupiwa kwavakaita, vakasungirwa kuAvondale police station. Ndokupiwa kwavakaita madocuments evana. Yemusikana ndakanga ndinayo
nekuti yanga expire saka ndaenda kune renew. Zvichiva ndo zvakakonesa zvichida kuti musikana aburiswe zvakare muno makatadza kumuburitsa nekuti makanga muine passport yake. Iye zvino izvi kuri kuti hama dzemurume wenyu dzakateerera, matatu vabereki vake makanotaura navo, naiye murume wenyu akateerera, nababa vevana venyu vakateerera. Chii chamuri kuda kuita appeal to them pamusoro pevana? Ndirongodo vana vangu. Kunyange pavangu vaineni handina kumbobvira ndakaramba kuti vaive neaccess nevana. Handina kumbobvira ndakaramba kuti vataure nevana. Handina kana musi wani pa4 weeks idzodzi dzapfuura idzi kana kutongonzwa kuti mama handina. Tinorarama nekutarisa mapictures, tinorarama nekutarisa kana kutaura kwataimboita, nekungoziva kuti variko. Asi ndirongodo vana vangu. Muchirongwa chanhasi tina mai vevana vaviri avo vari kuchema kuti saamai havana chavari kukwanisa kuita. Vachava kuti havarari kana kudya kunonetsa nekuti havasi kuziva kuti vana vavo vari pai. Vapa chichemo vakumbira kune avo vakatora vana vavo kuti vanzwewo moyo wekurwadziwa, moyo waamai, moyo wesheshe iri kuchemera nheyo dzayo. Munhu haana kufanana nechinhu chingangonzi chashayikwa hapana achiona. Kana mombe chaiyo chizozivikanwa kunzi yaenda kupi, kunze uku kana kuine avo vanoziya vana, kana kune vari kuziya kwavari, kana kuchikoro chavari kuenda izvozvi, kana kuri kuti vari kuenda kuchikoro, kuti muzive kuti sevana vari kutsvagwa mubatsire mai vari kuchemera vana vavo. Munokwanisa kutibata panhamba dziri kubuda pachivhitivhiti. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Musakanganwe kuita subscribe.